Maswera sei mudare. Tinokuchingamidzai zvekare vedare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nachi ndinoda kureururawo kuti inini ndinoitawo zvehusley queen, saka ndine umwewo uyo wandakazotanga kudanana naye. So kutaura kudai so upenyu hwangu hutori panjodzi zvekuti ndakazotoitawo laki rekuti nditoriwo nehama dziri kunoku kwandiri mukoma. Ndakazoyawo kunoku kuCanada kuri kutotiza murume uyu, but ndakabvawo mukureceiva a funny WhatsApp phone call from a number that I could not even recognize. But chakandinetsa ndechekuti ndakati ndafonerwa nemunhu wacho iyeye ainge achiita sekunge ndewe kuGhana, but akabva achizotaura neni neshona, akabva ati uchakaura chete, zuva randinokubata uchakaura chete. Kuzonotarira kudai ndikabva ndatoona kutoti dzainge dzitori nhamba zvechokwadi dzekuGhana, but I don't know kuti chii chakazoitika because foni yangu mukoma yakabva yazotongotanga kufreeza. Kutaura kudai haichatomboshandi. Ndakatombozama kuti ndinge ndichienda nayo kunoigadzirisa foni iyi, but iri kutoramba zvachose mukoma. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, especially vari kunoku kudiaspora kuno kuCanada, kuti kana uchisangana nemathreats like pafoni unofanira kuti unge uchiita sei. At the same time ndinotya kuti kana ndikaramba ndichingoita sekunge ndinomuexposa murume uyu zvimwe kuda ndinenge ndava kutoisa upenyu hwangu panjodzi, because I know kuti this threat it was all about me trying to speak out nekuda kwezvimwe izvo zvandakaona pamba pake nemamwe madhiri andakaona aanoita. Ngatitangei nemadhiri. Mukomanachi murume uyu anoshandisiwa nevamwewo vanhu vakuru chaivo. Pamba pake ndipo panotoitwa pastorage pegoridhe, panogara paine goridhe. Mukoma aipotaka achindidaidza pamba pake mukadzi wake paanenge asipo. Mukoma paisvika motikari nemotikari dzinenge dzakazara negoridhe renyika hamene kuti rinenge richiendeswa kupi, uye zvekare nemari. Mukoma nashi taita kurara mumari kani, kuita mari yakawanda zvekuti inozadza pamubhedha. Akakukandirapo pamubhedha ipapo unoita kunyura mumari. Aisava munhu akaomera. Ndaingoti makuseni paya kana ndikati ndiri kudawo mari yekuti ndinge ndichizonotengerawo vana something, aibva angonditi toraka, mari yacho hausi kuiona. Mukoma nashi ndaingoita zvekutora handbag ndichingohorera maUS ma100 hour ndichingoisa muhandbag imomo, asi mwoyo wangu waizotanga kurwadza. Ndaizoti kana ndava kufamba mutauni netsvina irimo muHarare CBD ndainzwa mwoyo wangu uchirwadza, handbag yakazara nema100 US, ndichiti imarika iyi yenyika yanga ichitofanira kutoti inge ichigadzirisa nyika yatiri kudya kudai so. Ini hangu ndaipiwa mari shoma, ko iye mukadzi wacho aigara achienda kunana Dubai kumashopping nei. Hamenewo kuti ivo vanorarawo sei nekudya mari yakawanda kudaro yavanenge vachiziva kuti ndeyenyika. Zvimwe kuda nekuda kwekuti handina mwoyo wakaomarara, ndokusaka ndazova pama1 kudai so. Mukoma nashi vakadzi vanoita kuvadyisa mari, ende munenge muchitozviziva kuti pamunhu uyu titori magirlfriends akawanda. You do not say anything. There was one time patakatombotorwa tiri 4 magirlfriends tikaendeswa kuVictoria Falls. Hakuna kana akanetsana neumwe, because umwe neumwe aiziva kuti achawana mari yake, fair share yake. Aiti akarara neuyu nhasi mangwana anenge aine uyo, but muswere wese wezuva taitoswera titori tose tichitoita nyaya tichitodya mari tiri tose. Taingonzi girls dzangu idyai mari makanyarara. So I then tried to expose him. After ndangobhoyeka nawo, unongoziva kuti murudo vanhu munombosvika pakunetsana. Saka ndakabva ndangobhoyekana ndikabva ndazotaurawo neumwewo journalist
but ndainge ndisingatozivi kuti journalist uyu wandiri kutaura naye vanhu vekutoti vanotoripota kwavari vanhu ava live and direct, zvekuti ukaenda kwaari uchifungidzira kuti ndiri kugona, izvo munhu anobva atongoendesa madetails ako. Saka ndakaenda kuya ndikabva ndanotaura naye journalist uyu, akabva anditi hey, I am going to keep your information as safe as possible, but kuti ndige ndichiziva kuti nyaya iyi yauri kuda kundiudza, since it is a very big story, ndava kudawo chitupa chako for verification process. Mukomanachi at that time ndainge nditori nemainvoice matatu. Dai kwanga kuri kunzi mainvoice iwawo ndanga ndichiri nawo, ndaikutumidzirai. Kambani yake yakapiwa mari mukoma. I think ukakonveta mari iyoyoka inotosvika kana kumabillions nemabillions. Akaipiwa mari iyi noumwe muChina. Mari yakatongounzwa munyika kuti inge ichizodzoserwa zvekare kuChina zvemadhiri, isina kana chainenge yamboita munyika kana kushanda kana kubetsera nyika, kungopinda nekutorova reverse ichidzoserwa kuChina. Saka ndaiva nawo mainvoices iwawo. Moyo wangu wakarwadza mukoma. At that time ndainge ndina vamwe gogo vangu vainge vachirwara, ndichitarisa ndichiona kuti mabillions kaawa ari kufanira kuti ange achibetsera vanotambura. Ndokubva ndamatora ndikabva ndazoenda nawo kuna journalist uya, akabva azotora chitupa changu akabva achizochiita photocopy mafone numbers angu. Zvakandinetsa kuti ainge ava kundibvunza kuti ko iwewe une hama here dziri kunze kwenyika. Saka ndakabva ndati ndine muzukuru wangu ari kuSouth Africa. Akabva anditi no, I mean une hama here dziri kumhiri kwemakungwa, zvekuti kana kuri kunzi ukanzitiza unokwanisa kuenda ikoko. Ndakabva ndazopusawo mukoma, ndokubva ndachizomuudza kuti hongu kuCanada ndine hama dziriko. Ndokubva anyora madetails ose pasi, but handina kuzomupa the correct surname yecousin yangu ari kuno kuCanada, but akatotora chitupa changu akachiita photocopy, manumbers angu, manumbers edzimwe hama dzangu, zvose izvozvo ainge achizvinyora. Ndichitomubvunza kuti is this information necessary? Akabva ati it is for my own safety and protection, kuitira kuti mune ramangwana iwo kana ukazoti hauchadi kuenderera mberi nayo case iyi, because it is such a big case that I have ever worked on. Ndainge ndisingatozivi mukoma kuti information yose. Akabva anditi mainvoice awa ndava kumboenda nawo, ndikuda kuti ange achizombonoitwa verify nevanhu vanoita auditing. Ndokubva ndamupa mainvoices aya akangodzoserwa straight kuboyfriend yangu. Ndakazitoona ava kutondifonera achinditi saka iwe unofungidzira kuti wakangwara. Mukoma ndakangonzwa voice rakanditi teaser. That same night mukoma, that was when I traveled from Zim. Ndokubva ndazoya muSouth Africa ndikambogara kumba kwemuzukuru wangu who knew this story. That was when pandakabva ndachizouyawo kunoku kwandiri mukoma Nashi. Saka ndikutsvakawo vanokwanisa kundibetsera. Handisi kuda hangu kutaura nevanhu personally because ndinototya. Help me mucomment section imomo, then I'll just go kwacho ikoko kwamunenge muchinditi ndinge ndichizoenda. Kune maorganization here anobetserawo vanhu vane nyaya dzakaita sedzangu, kuti I tried to expose my boyfriend who is well connected, anoitawo zvecorruption. Saka he is threatening me. Ndakabva mukufonerwa nemurume wekuGhana akazotondishamisa kuti chishona anotochigona. Aitondiudza zvekuti kana kukuuraya ndinokwanisa kukuuraya iwewe, uchazviona chete, waifungidzira kuti wakangwara. Mukoma kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Vatori nema trust issues vanzvadzi vedu ava, because vakatombonyora vakadelita. Pakaipa ngatizame. Asi zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma Nashi, iniwo ndakabirawo umwe muface akauyawo
pabasa pangu ndinoitawo zvekuisa vanhu malocks, saka ndainge ndagara ndataurawo neimwe n'anga ndesangoma wemunomu, ndinogarawo munomu muPretoria, saka ndakabva ndazonzi kana pakauya Dreadman ndinongotora one of his locks ndobva ndazoenda naro, saka ndichiri naro kutaura kudai so because ndinogara ndichingorota, ndinotorota umwe murume anenge akamira kumberi kwangu achinditi siyana nazvo izvi zvauri kuda kuita, ndiri mutorwa kwauri but siyana nazvo zvauri kuda kuita. So I don't know kuti ndoita sei hama dzangu, upenyu hwakandiomera, ndaneta nenhamo inini. I think kuti kuna Zangoma ikoko ndiko kutori neruponeso rwangu. Please help me, give me the go ahead. Ndoenda here kunoromba ndichishandisa vhudzi remurume uyu anowanzokuuya pabasa pangu ndichimugadzira malogs ake. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Aiwa, kuna Zangoma kusiriko kune ruponeso rwenyu mukoma. No, kuna Ishe Jesu ndo kune ruponeso rwenyu. If you go there, ndo kune ruponeso rwenyu ikoko. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndine umwe mukadzi wandinodanana naye. Mukadzi uyu mukoma nashi iye ane makore 66 years ekuberekwa, ndiwe munomu muSouth Africa, saka ndinowanzo kuti kana ndikaenda naye kumba kwake haadi kuti tinge tichirara pambedha pake. Anoti this is to respect the memories of her husband. So mukoma nashi dai kwanga kuri kunzi tinozowaridza zvedu pasi zvingadai zviri nani, but anobva azoti chuya handei tinorara muspare bedroom. Muspare bedroom omo mukoma ndimo munowanzo kurara mwana wake musikana, saka tinongoenda pambedha ipapo pemwana wacho musikana. Saka ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zviri nani ndezvipi, kunoita bonde pambedha wemwana wake kana kuti pambedha pake iye sezvo asisina murume. Uye zvekare ndinoti kana ndiri kumba kwake hope adzibate mukoma, ndinongorara usiku hwese ndakasvinura, ndinenge ndichingovhunduka zviya zvekuti kana ndava kuda kunobatwa nehope kudai ndinotonzwa kutoti murumu matinenge tiri imomo munobva matopinda munhu uyu anenge achida kutondikuvadza zvekutodaro. Saka ndauyawo pano vedare, ndodawo kuti muge muchindibetsera zvese izvi zvinoitika kana ndiri kumba kwemukadzi uyu zviri normal here, ende dzimwe nguva ndinozoti paya kana ndazobatwa nehope ndinozotopepuka ndatova mukicheni hongu, ndatova mukicheni ndinozotomubvunza kuti naiwe ko ndazobuda muspare bedroom nguvai? Anobva ati I don't know because I was fast asleep. Mukoma ndinenge ndakatorara pamatiles. Umwe musi ndakazotoita zvekutomutswa nemwana wacho atobvawo kubhawa akatodhakwa. This was somewhere kuma 6 am. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, handisi kushandisiwa here naye mukadzi uyu. Apa ndinomuda neimwe love isitombori kana normal zvachose. Kutaura kudai mukadzi wangu atori kumusha, but handitomborina kana basa naye mukadzi wangu ari kumusha. All that I care about is muzulu wangu uyu wandiri kufambidzana naye. Please help me, please. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section ya pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mainge muri mugore ra2016 mushure mekunge imwe brother yangu mwana wekwabamunini abva mukutenga motikari. Saka akatenga motikari yake akabva ati ainge achida kuishandisa samalaicha. Ini zvakabva zvazondirwadza, ndikabva ndazofonera muchemberi ndikabva ndavaudza kuti ainge ava kutotiseka achitotishora achititi tiri marombe. Saka amai vangu ivo vane shavi riri pavari. Shavi iri mukoma, of course munokwanisa kuti uroi, but
I don't see it as such. Munhu wekuti kana akatsamwa uyo waanenge atsamwira zvinhu zvake hazvizombomufambiri zvakanaka. Plus vatori nemimwe mishonga yavanogara vainayo. Ndakabva ndazovaudza zvese zvandakavaudza zvakazovatsamwisa. Saka uyu mukomana akazoti achizonosvika kumba aisatozviziva kutoti ava kutonozvipinza mumuromo weshumba. Vainge vatogara vagadzira mafuta avo avakagadzira. Saka ivo vakazondifonera vachiti handatopedza naye uyu. Then vakabva vazozora mafuta aya pamavhiri emotikari yake iye asingazvioni. Ivo vanoti pamavhiri ekumashure vakatuma kamwe kamuzukuru kavo, then kumberi vakabva vachizozora ivo mbune. Mukomana akazoti zvino nguva yake yakwana yekudzoka kunoku kuSouth Africa ainge ari iye nemudzimai wake vachiuya kunoku, but unfortunately umwe wavainge vainaye wavakazongopawo lift akabva azotsakatikawo muaccident iyoyo mukoma. So vakangoita head on nerimwewo track mukoma. Apa zvinotonzi vainge vachitonanaira zvavo, but vakatoita head on. Motikari iyi ikabva yaspina, hanzi yakaspina more than 5 times. Then uyo wavainge vapa lift akabva atongofira paspot. Motikari yacho yakabva yanzi beyond repair mukoma. The moment yakaita accident tisati tatombozviziva, amai vakabva vatondifonera vakabva vati une airtime here? Ndikati hongu airtime ndinayo, kasi manga muchida kuti ndike ndichikufonerai? Vakabva vati kwete, ndanga ndatenga airtime yeDollar kuti ndikufonera, ndisisina mari, da kuti unge uchifonera ka munin'ina wako. Ndokubva ndachizomufonera, mafoni number ake aingoringa chete pasina ainge achidavira. Ndakaramba ndichingofona. After about 20 minutes ndokubva umwe azodavira achiti do you know this person? Ndikabva ndati hongu. Akabva ati I am a paramedic, munhu uyu tikuenda naye kwakati munofanira kuti munge muchizouya. Ndakazoenda kuya mukoma ndokubva taona kuti hey, he was in a bad state. Ndokubva tazonzwa kuti muaccident iyoyo painge paine munhu akatofirapo paspot. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukomana. Please post for me, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti uyo. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye Haiti mucomment section. Mamwe ma confessions unoti so wamboiverenga, wava kuiverenga zvekare, pfungwa dzako dzinotomboita blank, uchitanga kufunga kuti saka vanhu vakatorangana kuti vange vachiitira umwe munhu utsinye nekuda kwekuti angotenga motikari. Asi ngatitaurei naye Haiti uyu mucomment section.